iwewe Lloyd, ko mwana wamaikuru wako waigara naye wakauraya wakamuige kupi? Lloyd takanyiswa mwana wababa akataura kuti ndakamuike pasi pemubhanana, ndakati ndapedze kumuraya ndochotse gomba ndochomufuchirepo ndochosimepo chinyi mubhanana. Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Right, pamusoro chakamire. Mhuri yekumba kwa baba ava ndiyo yakauya ichimangara kuti inode kunoripa kumba kwa Mafokoyo. Mhuri yekwaruo yaide kunoripa kumba kwa Mafokoyo. Right, takazoenda mufi achida macharges yake anoenda kuma 3000 US, mombe nedoro zvese zvinhu zvizvo zvikaizwa. Akabatwa mufi achitaura kuti right, iwe wakandiuraya, ukandikanda mwamuchira, ukandikande mugomba, ukade kundisundumidzire zukubuwe, buwe riya rikazojamba rikatadze kunditsindira. Mufi wakazwi George. Right. Akati buwe rikatadze kundivharira sekufunga kwamwaidini kwamwanga muchida, asi wakauraya waizi takanyiswa. Right, zvese izvi Lloyd wacho takanyiswa haana chairambira nazvo. Mufi uyo akatobatwa akatotaurazve kuti right, iwewe Lloyd, ko mwana wamaikuru wako waigara naye wakauraya wakamuige kupi? Lloyd takanyiswa mwana wababa akataura kuti ndakamuike pasi pemubhanana, ndakati ndapedze kumuraya ndochotse gomba ndochomufuchirepo ndochosimepo chinyi mubhanana. Tochoti right now uri kupi? Zvingazi ari pasi pechinyi pemubhanana. Tichomboiti sendekere iyoyo. Right, process yekubipa kwedoro rekumba kwa aya vepo Mafokoyo yakaizwa, mapayments ese zvikaizwa done. But petanga tachisara napo ngepekuchiti mufi wakazonga ataurawo nehama dzake kuti right, hama dzangu ndaide kuti pachikamu chemare yabuda iyi ava vakandiuraya vasisiripo. Mapayments zvese zvakaizwa, asi zvazvachisarwe kune hama dzacho ava vekwa Mafokoyo kuti vachitiwo ava vekwaruo vasisiripo vochibate hama yawo yaiya uchitsanangurirwawo mashandire echinyi. Mari akandozwa munondoshandise dhati chinyi, mari yacho iyoyo, musashupika maningi, ndiri hama yenyu, munoshandise chinyi, mari yacho iyoyo, kunditi ndimondidino mochindibata tochitsanangurawo zvizhinji avo vakandiuraya vadini vasisiripo. Right, challenge huru peyari inu mwanaruva utoda kuti tichihamba kopepetesa uzwa kuti zvese zvetakaita kuenda nazvo kumhatso kwana Mafokoyo takazviita nemwo ere chaizvo, although waibatwa wacho anga anyamboripo, asi pakuchidwe kupepetesa verification yezvo zvitakadini zvetakaita. Vana vababa vanotiti isusu kugutsikana kwedu handifu kuti pachine chimweni chemungachadini chingadarike kugutsikana kwani isusu kwedu, ngekuti zvetaizwa ndizvo zvetakadini zvetakaita. Toti isusu mutemo unozotisungirira pakuti eya mwakaita asi mwakazopepetesa ere. Tichidazve kuzozwa kuti wopasi pemubhanana uya wazozwinyi zvazodii. Saka ndisingazivi kuti ndiye waakutka ere kuti asachauya uno kuti sachazozvitaura ere kana kuti chiinyi, ndo zvaakuchitinesa. Ko avo pakupepetesa wafuti vaipuhwa mari dzacho because vanofanira kunga vachifila nyaya yekuti shuwa ndoda kunatsokuzwawo ndakapuwa chiro chaichitaitarirana ndakatopawo chidhoma. Pakupepetesa munotochi nezviro rinoti kupepetesa because kupepetesa kuti mwaita wakunatsodza gurudza tapedza here zveshuwa hapana chimwe chasarira here. Right, kuside reino ngatiti challenge yekubatikana kwemabasa anga asina dambudziko maningi zvekuti even kunyamboti nhasi kana kuti mangwaneka
ngatiite asi sekuti panguva yatakazviita izvi akazonga amanikidzwawo ngemabasa nekudai dai anga asina dambudziko rekuti anga asikadi aya anotoda kuti wazwawo mare dzake zvaakaashira nekuti zvakadini une dambudziko ngeino hino muurayi wacho uripi neamweni acho aripi bhuti akuona kuti baba ndiwo igando yamunomirira uripi muurayi wacho wakauraya waifanira kubvuma ega zveibvuma kuti eya pamberi pedare ndiziyewo aurayi amweni ari munzvimbo mwako wakasara kumunda kupi koi ubunga waitodiwa muno naana yenyu amweni imwenda haidi kutora muyekeyeke zaiso aruwo nyaya iyi haidi kutora muyekeyeke wekuende komiririra munhu uchiri kuzwa munhu uchiri kuzwa ngaatange kumira nenyaya yake then imimi vanonga vachida kuzosapota mochimubatsira iye akatanga pamberi nenyaya yake nekuti achiriyo deno anga akafa mwaizomumiririra kuti ariyo nyaya inei mambo ndaikumbira kuti ingazotoizwa next court aripo apindure pachabvunzwa nyaya yetsuka maropa muchaende kunozoti here mimi ndimi muchabvisa kana kuti ndozomutaurira deno anga auya apa ateerere mhosva dzake dzaakaita dzaatombotenda dzachodzo matendera akaita kun'anga echitenda chidhanzi ndakauraya munhu tikamusunda kuendesa pabuwe neumwe wakatsererwa mumabhanana mweme unofanira kuzvitenda pamberi pedare panoti imu ndimwe akubereka nyaya dzacho zvinotongonga izivi imu unoona mutori munyaya dzacho pamusoro changamire zvendaikumbira paishu kesi yaaya ndaikumbira kuti titange kunyora riri samoni because kuvatuma baba acho aya zvetiri maitire tikuita ka vana vacho they are resisting ndaikumbira kuti tiite kunyora riri samoni rekuchiti dare versus chinyi vana vacho ndizvo here baba hatikuwirirana because musoro kwemba ndiyo iyoyo chiri kuitika longe yekudai baba vakandozotutumidzwa bati vanhu vari kushanda nyaya yevana vacho ende vanoti anokatosunga ndichocho baba simba rikutozoti vana zvakadai zvakadai nokuti musi wacho takatonesota kuti uyu wakatende chinhu chake ngauye ataurega mudare pamberi pamambo kana chipuwe mhosva yake upuwe iye bcause pakati dambudziko rekuzoti pamhete dzakanga dzakumba kwavavo dzakatozenge dzachitowanda bcause ava vakaenda kobate mhete yasingafanira kubata yaifanira kubatwa nechi nemukomana wairwara saka mukomana wakazotobate yechi3 mhete yekuti iye ndiyo aifanira nhasi ari pano naamwe akomana ere mukomana uno munoti aubati mhete isiri yake petakazonga takubati mhete yapa mukomana wanga ari kujerana anga ari kujera saka itakazobate mhete iyi vaakauya apapo takanomupe zviro zvake pakuti tange kuchitenda nazvo mberi saka kuvapo kwake kwakanaka saka taimudawo next court muyeonai mauya naye tichimunasomuvhera kuona kuti zvanasa kuperera ndizvodi mamangwani chinozobuda futi echiyeti ndini wakaurayiwa uya ngazvinogara zvadini ndakakuitika 1 chatofamba chadini chapera zvakanaka maita basa tosangana next court mauya naye mwana wangu mukaona ningi nenyu aya kana nenyu nana atete akunai mondomirawo mwakaitawo nana atete zvakanaka chiitai chizvikudaika oda chiitai zvekuti munanyorera masamoni ese atudiwa manyorera masamoni toita zvinoita saka kaende kubanze then afana ese anyorera masamoni awo toita zvemuromo anoneta Dojipondora tete Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachcatch MTV tinodzifamira Dojipondora tete